Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu cheSabbath School zvekare muvhiki rino apo tiri kutarisa lesson 6. Akutaura kwamuri ndini Elder Koza pamwe chete naElder Chibatiso pamwe chete naElder Gadzira. Elder Chibatiso, sanganai nevateereri. Kwaziwai vana vaMwari. Elder Gadzira, sanganai nevateereri. Kwaziwai vana vaMwari. Tinotenda tisati tapinda mulesson yedu. Elder Gadzira, tipewo munamata. Tinamate Shiva mudika mwada kutendai panguva ino yemangwanani. Chida kuti mutendai nokuda kwechipo cheupenyu mukati menyika yakaipa. Chida kungotendai She nokuti matipa umwe mukana kuti tidzidze kubva mukati meshoko renyu uye kuti tingawana sei zororo mukati memhuri dzedu kunyangwe nomukati memazuva akaipa zvakadai. Ndiri ndaipiwa kwamuri nokuti muri Mwari. Kutenda kuti pakati pedu uye muchatitungamirira. Zita renyu tinonamata nokusingaperi. Amen. Amen. Tinotenda. Nhasi tiri palesson 6 apo tiri kuendera mberi nechidzidzo takatarisa nyaya yerest. Mukati melast week taitarisa nyaya come to me. Tina Elder Chibatiso. Elder, tisati tapinda mukati melesson yanhasi, maybe mungangoti recap mbichana yezvatakatarisa last week. Makatarisa pfungwa yechemusoro chedu last week. Okay, last week takatarisa pana Matthew chapter 11 verse 28 yaiti izouya kwandiri imi mese makaneta makaremerwa ini ndichakuzorodzai. Nomba ataura zvekare pamusoro pokutora joko rake achitoti hariremi. Saka papfungwa dzatakabata ndedzokuti izvo Jesu anga asingaiti sokun'en'a, anga achitopa sort of an imperative kuti izouya kwandiri ani nani anoda. Of course hamanikidzi choice yomunhu, anenge arega hake kuenda arega hake, asi Jesu aringoti vose vane mutoro. Ini sokuziva kwangu ini hapana munhu asina mutoro wake, mumwe nomwe ane mutoro wake, ndiwo wakanzi uyai kwandiri. Nomba taona kuti iye manje aikazvininipisa kusvika parufu rwomuchinjikwa paanoti izvo mutoro wangu hauremi, ari kutozvi kana muchinge magamuchira ini manje mutoro haucharemi nemhaka yekuti ndinda kutakura mutoro wacho. Briefly. Alright. Notenda, but maybe tisati tapfuura tisati tauya kune this week. Regai tingoti dzokora mbichana moti budise pfungwa imwe yakabuda last week yekuti learn from me. Alright. Neimwe nzira Jesu ari kuti izvo indakauya kuzova mufananidzo. Saka imi mose vatenda kwandiri dzidzai kwandiri kuti ndakararama sei, ndakararama pane zvinorema asi still handina kuratidza kurema kwazvo nokuti ndakagona kuisa zvose kuna Baba vangu. Saka ngatidzidze kuna Kristu Jesu nokuti he is the perfect example. Notenda. Ngatichipinda mukati melesson yedu yanhasi. Finding rest in family ties. Finding rest in family ties. Chemusoro chedu 2 Peter chapter 3 verse 17 neverse 18. Zvakanaka kuti tiiverenge. 2 Peter chapter 3 verse 17 na 18. Elder Gadzira mukatengera nechirungu, then Elder Chibatiso wako zotenga neshona. Peter chapter 3 verse 17 na 18. Verse 17. You therefore, beloved, knowing this beforehand, take care that you are not carried away with the error of lawless people and lose your own stability. Verse 18. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and to the day of eternity. Amen. Alright. Verse 17 neshona. Naizvozvo imi vadikanwa, zvamunoziva zvinhu izvi zvisati zvaitwa, chenjerai kuti murege kurashwa nokutsauka kwavakashata. Muwe pakusimba kwenyu, asi kurai panyasha napakuziva Ishe wedu muponesi Jesu Kristu. Ngave nokubwinya zvino nokusingaperi. Amen. Notenda. Takatarisa chemusoro chedu, takatarisa pfungwa yekuti finding rest in family ties. Zvizvi hatingati zviri kubuda pachemusoro apa. Elder Gadzira. Panapa tiri kuda kuti tiri kupiwa mashoko panapa achitiwo achitiyambira
achitiyambira kuti tigare taziva, tisaita sokuti zvinhu izvi zvinotibata nokusaziva kana kuti zvinotiwira nekuti tiri anawe, asi tagara tayambirwa kuti tisatoreka kana tichipinda mukati mezvinotiwira, tisatoreka nekuda kwevamwe vanhu vanenge vane dzimwe tsika dzavo. Isi tobva tatoreka pane izvozvo. Tinofanira kuti tirambe takamira pazvokwadi, tisingabvi pazvokwadi yatakagamuchira. Ndinoda kuti ndinobatanidza kubva pane pfungwa yechidzidzo chapera. Pana pari kuti izvo kwaikurai panyasha nepakuziva Jesu. Kana wangoziva Jesu nemararamiro uchaziva. Jesu akararama ari pakumanikidzika muurombo ine carpenter's shop. Still nemhaka yekuti akaziva Baba hazvina kuva mutoro, he found rest muna izvozvo zvese. Saka tikaziva Jesu nemararamiro akaita nezvaakapinda namazvo, tikazvirarama as an example nesuwo tichimutevera, tatopedza nyaya. Notenda. Muchatarisa kuti lesson ino tiri kutarisa nyaya rest mumafamily ties. Muchaona kuti tiri kutarisa nyaya yemisha yedzimhuri dzatigere madziri. Dzimhuri dzingava dzimhuri dziri in ideal family, dzingava isiri, but tiri kuda kuti mukati me-this lesson titarise mhuri, takatarisa mhuri kunozvagwa Joseph. Ndokwati tichanyanya kuzembera tiri, tichaona zvakawanda mukati mekudzidza ikoko kuti zvinotipa here kuti tiwane rest mukati mazvo. Pane here chatingawana tiri pasabata masikati chatingangoti ichi tibve taenda paSunday. Eyo ndachibatiso. Yes, ndakafarira munyori wechidzidzo chedu ari kutora imaginary achitora Joseph achifamba atengeswa namadzikoma ake, achitarisa kuhorizon, achipfuura achifamba ava mutapwa, remember kuti anga ava aslave, achiona zvikomo zvemisha yavo, achitoti apa ndopandaimbofudira, asi achipfuura achienda. Saka izvozvo zvoga izvozvo zvinomupa mamemories okuti izvo. Saka what is going to become of me? Apa achine tariro kuti maybe somehow I will escape, but unfortunately it was not to be. So his dashed, his hopes were dashed. Pakaona vatopfuura zvikomo zvokumusha havo nyengu vakuseri kwaasingatozivi. Saka izvozvo izvi tiri kuona vamutengesa ndivanani? Madzikoma ake. Vanhu vaifana kuti ivo vamupe protection ndo vamutengesa. Saka kwaari zvinhu zvaakutomubata zvaakumunetsa kuti izvo nawo how is that? Saka neimwe nzira rest kana mumba mune mhirizhonga, ma-siblings, ma-brothers nama-sisters vasingawirirani, you cannot find rest. Saka and yet ndo zviri mukati medzimhuri izvozvo izvo. Saka izvozvo izvo tinofanira kugona kudzidza pana Josefa nemhuri yavo kuti no zvakadero Josefa still akaona rest somehow sezvatichabata. Tinotenda. Iyo ndagadzira pane pfungwa yamungadai here kuwedzera tiri ipapo. Ndikuda kuwedzera ndichiti nini, Joseph akapoteredzwa nemacircumstances akasiyana siyana, aigona kucreata hostility maari. Iye haana kushepiwa neizvozvo. Iye akaramba ari zvaari, haana kuchinjiwa. Nhasi unoda vatereri vamwe vangagona vachizova zvavari vachiti nemhaka yekuti ndakanga ndakapoteredzwa nemacircumstances akati, saka ini ndiri munhu ane hasha nekuti vanhu vakandipoteredza vanga vane hasha, ndiri munhu akadai. Asi kwete naJoseph. Joseph akaramba ari munhu akanga ari zvaari, haana kuchinjwa nemacircumstances akakamupoteredza. But on another note, tingati tingawana here a perfect family tiri pano pasi, tingawana here a perfect family. As long as ichiri panyika perfect family hatifi takazviwana. Chatinotonamatsira ndechekuti Mwari tichirema ma-unperfect families tibatsirei tione chiso chenyu. Tinotenda. Getting pamusi weSunday. Dysfunction at home. Eyo ndachibatiso. Chakatarisa issue iri panapa. Pamusi weSunday pari kubatwa mhuri yaAbraham. Toona kuti izvo pokutanga pazva zvakanaka, asi pakangozouya mai vaona kuti havasi kugutsikana, vachimba vatora muranda vakamba vati baba tora henyu muete mudzimai wenyu andizvarire mwana. Pakangozvagwa mwana manje rival nobva yatotanga. Saka tiri kuona pachitomuka bongozozo zvinongoitika mudzimhuri izvozvo izvo zvoita sokuti kune mumwe favor and so forth zvotomutsa bongozozo. Tobva kotoenda kufamily yaJacob, iye Jacob pachake tonoona kuti izvo
paanonoroora uko kumhuri yokwalabhani futi kuvahedheni nokumakristu dysfunction irimo. Saka kwalabhani kwaiva nezvako still zvikakonzeresa sisi Rachel achidiwa akuita sei akuvenga vakoma vava Elia. Izvo tozoona kuti zvakakonzeresa bongozozo. Todzoka kuna Jacob pachake, vana vake nemhaka yezvazvo aitwa navanun'una vamuitira munun'una wavo. Tonoona Rubheni manje. Rubheni anonobva anotora mudzimai wababa onorara naye. Saka izvozvi zviri kutaridza kuti izvo mudzimhuri wedza dzemakristu Jacob ramakararai kuti izvo Jacob ndiye Israel. Ndiye baba vekutenda kana tingataura nezita rekutenda rekuti Israel. Saka asi still towana mune bongozozo mukati medzimhuri dzake. Saka dzimhuri dzose panyika, we can talk of any family dzose. Ndio saka even Job murume akakarurama aitopedzera aitoti Mwari dzimwe nguva vana vangu vatadza, aitoziva kuti pane zvinhu zvaigona kuitika. Saka izvozvo hapana mhuri iri perfect. Mhuri matorarama mune dysfunctioning dzirimo, asi dzoda kuti Mwari vatibetsere. Nyika ndikubate ipapo Elder Chibatiso papfungwa yemukutaura iyoyo. But why tichiwana Jacob, Abraham, Isaac vamataura vose nedysfunction yanga iripo vari listed among my heroes of faith? Yes, nekuti havana kubatirira paudysfunction hwanga huchirarama mudzimhuri hwavo. Zvakaita saizvozvo vakati Mwari ndoda kuona chiso chenyu. Saka zvinotidzidzisa chii kwatiri isusu? Obviously zvinotidzisa kuti nesuwo togona kurarama madysfunctional families asi tigoponesewa kana tangotsvaga chiso chaMwari. Tinotenda. Pamande, choosing a new direction. Elder Gadzira. Okay, notenda. Tiona kuti tibva pa Sunday apo tiri kuona kuti varume ava vakaratidza kuti zvinhu zvakavapoteredza hazvina kunge zvichivachinja, asi vakadzidza kutenda, vakava nerudo, vakatrasta muna Mwari. Tiri kuenda panext day apa tiri kuona kuti kana tingaverenga kuna Deuteronomy chapter 4 verse 29 iri kutitiyo, but from there you will seek the Lord your God and you will find him if you seek him with all your heart and with all your soul. So tiri kuona panapa kuti Joseph ari favorite yababa, achinge avengwa nemadzikoma, situation ichimuomera, iye pachake wakaziva wekutenda kwaari, wekuvimba naye kuti awane zororo remwoyo. Nguva zhinji vanhu vanotogona kupedzera shungu dzedu nesimba redu kune zvimwe zvinhu zvisingatibatsiri, tichikona kupesuwa the right direction rinogona kutisiya tava nezororo, wakavimba naMwari. Ndosaka muchiona kuti kuendo kwake kwose Mwari unoratidza kuti wanga achimutungamira, nyangwe naiye down the line tinoona kuti haana kubatira chikwiri. Down the memory line tinoona achizongoitira madzikoma ake zvakanaka, vacho vaimutomuisira mugomba. So iye pachake aiva neina peace despite macircumstances anga akamupoteredza. Alright, tiri papapo toda kuti timbodaiso muchana kuti tiri kuti choosing a new direction. Joseph tiri kumuona achibva mukudiwa nababa, iko zvinezvo atengesewa, atotanga new direction, hapachina baba vachamusaidhira, ava kutofamba ari a-captive achiindwa naye. Anowana zororo here apa Joseph? Takatarisa issue yekuinda kwaJoseph, ava atengesewa, anonugwa pakufa because anga achifanga kuti afe, atengesewa, ava kuinda loneliness, akatarisa kwakuinda achibva mukati mekudiwa nababa, mukati memadzikoma, ava kutoenda kunotanga new life. Anowana here rest mukati mekufamba kwakuita, mukati mekufunga kwake nemukati mekuona kwake. The future is bleak. Haatombooni kuti pane zuru raachawana, ramangwana rake harichina tariro. Asi chinofadza ndechekuti Joseph haana kubvisa chiso chake kuna Mwari, plus zvanga adzidziswa muuduku hwake ndo zvakanga zvichifana kuti zvichimubetsera panguva dzakaita saidzodzi. Alright, notenda. Getinde paTuesday, chadzoka futi zvekare kwamuri Elder Chibatiso, finding true self-worth. Josefa rangarirai kuti mwana anga ari mwana womudzimai aidiwa,
number 1. Number 2, aidiwa nababa futi atengerwa a good nice coat risina kutengerwa vamwe ndo pakatomuka rivalry yachona. Joseph ari zvese izvi anozviwa ari pamusoro, asi the circumstances have changed completely. He is now a slave. Atotengeswa ari kuenda kwaasingabozi kuti chii chachawana ikoko. Now avani now ari kuzvitarisa achiona kuti izvo ina handisiri kana chinhu. Wai mwe nomwe wedu anofanira kuziva kuti izvo mangwana kunogona kunga kwakachinja. Saka iye zvino panapa anofanira kuti achiona kuti ini ndinani. Saka Josefa zvaanoziva maindizvo kuti izvo ini I am worthless. And munhu anofanira kuziva kuti ndi worthless ndiye mukristu iye anotsvaga kuti Kristu abate upenyu hwake. Saka kuna Josefa hapana zvimwe zvaanga achiri worth kunze kwokuti akande muupenyu hwake. And ari kutozviti finding self worth mind kuti ndinani, I am a slave, I am nothing. Saka Mwari woga ndiye mutungamiri wangu. Alright. Notenda Elder Gadzira timupa musi weTuesday. Finding true self worth. Achinge akazvitarisa Joseph nepaanga achimboveri ari anoona kuti iye hasi chinhu, is nobody. Anga ari somebody, now is nobody. So chinongokosha chandinoona mukati menyaya ndechekutiko unogona kukura uri pamuri asi kuzoenda mberi uchiramba uri pakuziva Mwari, it's now your personal decision. Unofanirwa kuti uchizviudza iwe kuti ndinofanirwa kunamata usisina kumira nemhuri zvaukadzidziswa zviya uchizviaplaya. So ndikuona kuti Joseph anga akafesa ake zviri kumberi zvaasingazivi, asi mukati make anga akadzidziswa pamuri zvokunamatwa kwaMwari. Alright, but tisati taenda kuWednesday ma-elders atibetsera neipapfungwa iyi. Elder Chipatiso vambobudisa pfungwa kuti Joseph aidiwa nababa, maybe tingati pasieta pajekesa. Zvakanaka here kuti vabereki vade vamwe vana vachivenga vamwe vana? Iyo pfungwa inofanira kuti titotidzidzisa kuti izvo tofanira kuti bate vana vedu zvakanaka zvakafanana. Because dzimwe nguva tisinokonzeresa madysfunction mukati medzimwe dzedu nemhaka yekuratidza favoritism kune vamwe vana. Ndagadzira favoritism haina kunaka, asi kuti iri kutorarama nemafamilies. So kuvabereki vanenge vakateerera zvakatikoshera kuti kunyange tichiziva kuti tisazviratidza pachena nokuti zvinokonzeresa infighting mukati memusha, zvinokonzeresa restlessness. Alright. Wednesday, doing relationships God's way. Doing relationships God's way. Meaning kuti tiri papa tisati tomboenda mberi pane mamwe mashoko arehwa nechemusoro asina kutaurwa apo. Kuti kogona kuva nekuita doing relationship isiri God's way. Iyo ndagadzira nokuti kudi pamusoro Wednesday. Okay. Takatarisa apa panogona kuti mukati mema-relationships atinenge tinawo anogona kuva tichitongomaita zvedu nenzira yedu isiri according to the way of God. Kune nzira yaMwari ugotoita nzira isiri nzira yaMwari. So tichitarisa panyaya iri yatakatarisana nayo tiri kuona kuti mukadzi waPotifa mushure mekunge Joseph atengeswa akava mukati memaoko mukati meimba yaPotifa. Mukadzi waPotifa anowa kuti kumana uyu anogona kuva murume wangu, asi zvava zvisina kudaro naJoseph, nokuti Joseph akanga akazviudza mukati mepfungwa make mutemo waMwari urimo kuti hazvigoni, zvimwe zvese ndakatendekwa asi kwete imi. Saka ndo irelationship yakanga ichida kutovapo iyoyi kuti asi yakanga isiri nzira yaMwari, yanga isiri nzira yaMwari. Kune mamwe relationships anogona kunge achitoitika mabasa maupupi, but those relationships are not God's way, asi kunyange achifadza vanhu vanogona kunge vachimaita. Alright, Elder Chipatiso tiri papapo munoda kuti kudii apo muyeukai kuti even Luke chapter 2 verse 52 akaenda mberi pakufadza Mwari napakufadza vanhu. Todii nema-relationships? Tinofanira kuti tifadze Mwari. Anomuona apa zvaiitika apa. Remember kuti he is a slave. He has no rights. But he knows his rights with Jesus.
Alright. kuti pana Jesu handitende kuti ndosaka akati ndingaita sei chinhu chakaipa kudai nditadzire Mwari wangu. Saka whatever relationship dzatichaita dzose ngatizvibvunze kuti Mwari vanofara here, Mwari vari pakati perelationship iyoyo. Alright, tinotenda. Thursday, the great controversy, up close and personal. Ndachipatiso. Satani anobva navana vaMwari anounza zvimwe zvinhu zvokuti izvo venyika vaitariswa kuti wakapusa. Josefa vamwari totaisa kuti mupanhanga akapusa kunzi namai Potifa mudzimai mukuru and after all pamwe anga asingabakwe. Satani chaari kubva ihondo huru yokuda kubvisa vana vaMwari kuti vauye kusaidi kwake, asi Mwari ngaavongwe nemhaka yekuti izvo Josefa akamira. Tiri kuti isusu tiri mudzimhuri dzedu Satani anogona kutoshandisa ini either sababa either somwana kuti ndikonzerese kuti vazhinji vaende kukembe kwa Satani, asi Mwari ngaavongwe nemhaka yekuti akutoziva kuti tiri muhondo huru. Madysfunctional families anofanira kuti atibetsere kuti chiKristu chedu chitoshaina chitoonekwa pachena zviri nani. Okay, ndingangoda kuti ndise comment yandiri kuona inobva kuAdventist home iri kuti the home that is beautified by love, sympathy and tenderness is a place that angels love to visit. Yes. And where God is glorified. The influence of a carefully guarded Christian home in the years of childhood and youth is the surest safeguard against the corruptions of the world. In the atmosphere of such a home, the children will learn to love both their earthly parents and their heavenly Father. So, mukunyora kwomunyori uyu pane imwe vision anenge achitoti kana zvaigona nenzira dzose dzimba dzedu ngadzive matenga madiki. So Mwari ngaatibatsire tikwanise kuti mukati memhuri vana vakure vachidzidzisiwa, vadriliwe nokuti zvirevwe nesapachena, train up a child in the way that we should grow. Kunyangwe papo akura azodzipa nzira dzaakadzidziswa ari muduku. Kuriko kumwe kuregerera vana vachida sokuti vari kukanganisigwa vasingarangiwi nenzira kwayo, zvozoita kuti mangwana zvigovaremera chero pakutenda havangakwanisi kumira. Mwari ngavatibatsire ipapo. Okay, tinotenda. Ikati tisingapedzi lesson iyi hatingagoni kusiya pfungwa iyi tisina kudzibata idzi. Pane mibvunzo inoda kuti tipindure iri paFriday apo. Ikai nditange nekubvunza mubvunzo uyu Elder Chipatiso. The difference between a cultural Adventist and a true believer. Tine difference here ipapo. Yes, culture tinotaura pamusoro petsika. Tinogona kunge tine tsika yekuti sabata nesabata tinomukira kuchechi takarembedza mabhaibheri edu, asi mukati memwoyo yedu chaimo Kristu haamo. I am a cultural Adventist. Tsika yangu inoratidza kuti vazhinji vanotondoona kuti hoyo musavadha uya vamusavadha totowana masai wavo, asi Kristu haamo. A true believer manje ndiye anotora Jesu omugadza muvi, zvinodiwa Kristu ndozvaararama achiita. Alright, mungada kuwedzera tichiwedzera ipapapo a cultural Adventist ne a true believer. Izvi zviviri zvinogona kufamba kuchinguva chakareba zvichita sokuti zvakafanana, zvinongozosiyaniswa nemacircumstances anozosanganwa nawo ne a true believer nemacircumstances. Same circumstance ikasanganana ne cultural ne same circumstance ikasangana ne true believer, munozoona kuti behavior yavo inosiyana. Mumwe hazokwanisi kuramba akamira pana Jesu, asi uyu a true believer aiwa unenge achiti macircumstances ose anenge achiti all things work together for the good to them that love the Lord. Haana nguva inoti kwai muKristu wekunonaya, muKristu nguva dzose. The true believer haachinjwi nemacircumstances anopoteredza. Chiri ipapo ikai tipedzise tichitarisa pfungwa imwe takatarisa nyaya yemarelationships, ende muchaona kuti mukati memakereke iyi pfungwa yandinoda kuti mupindurei varume inogona kuwanikwa mukati mekereke dzatiri, even kuvateereri vazhinji vanogona kunge vachisongana nayo. Pane question inoda iso ikuti Sister X, yes, he has just joined the church. She is married to a non-believer. She loves her husband, but he does not love the changes he sees in her. What would be your counsel?
based on biblical principles to your new church member. Chokutanga, we take everything to God in prayer. All right. Yes, murume anogona kutoshandurwa akazona kuti machanges ari kuita they are for good, both for her, for his wife and for him. Saka haagoni kuzviona kana mweya mutsvene usina kushanyira. Saka totokumbira denga kuti ripindire through prayer. But mukadzi agonere kuchinjika kuti since achida murume wake ototi beta ndichiita zvinoda kufadza murume wangu iyo ndagadzira. Ndiyo nyaya yatiri kudzoka mukati mechidzidzo iri kuti iwo marelationships anofanwa kuti aitwe nenzira inofadza Mwari. Munogona kuwirirana zvenyu mugorarama upenyu hwose asi musingaiti nenzira inofadza Mwari. Pazvinhu zvose ngatifadzei Mwari. Tinotenda iyi ndo yanga iri lesson yedu, lesson 6. Tinotenda kuti vateereri vazhinji muchabetserekana mukati melesson iyoyi. Mwari ngakuitire zvakanaka apo tinotsvaka rest mukati mema-relationships emuma-families matigere. Kunyange ma-families edu asiri ma-ideal families. Kwatakabva kwose zvirimo ngazvirege kutibvisa pana iye watakatenda kwaari. Mwari akutungamirei tigosangana zvekare palesson 7 muvhiki rinotevera. Inoda chipatiso tinamatire. Tinamatei baba wedu vakatendeka. Toda kutenda nemhaka yekuti matidzidzisa. Tangobata zvishoma shoma asi mweya mutsvene une zvizhinjisa zvaunogona kuzadzisa muvanhu venyu. Kunyange patakoniwa kunyatsodudzira, imi muri mududziri mukuru kuvanhu venyu. Shandai nomwe nomwe wedu kuti izvi tipesere kurarama mafamilies iwo ari dysfunctional asi tigobuda mutachena segoridhe rapinzwa mumoto. Tatenda ivai nesu muve navateereri vose muzita raJesu tanamata nokusingaperi. Amen. Amen. Jesus was a